Wadani mwana wangu ataeji. Pasa, kada pasa. Banyak itu orang Naye apa? Naye kan beda kok. Sana ngura. Befunga bachi tuko chaka itika ni sana sana. Tine main ba Lexa. Ndio ikara oxygen na desert. Chibanda bo oxygen na wangu ni maspoza ira no mwa pana kushanda nao. Akatosangana naye bo. Atamtagura ni mota yangu. Na wapanga yeye ndaenda kubasa. Shota kashika kubasa ida kwenda ba jet. Andikazo ba jet. Bani amataki. Tasika ndapaka mota bata sata tombotanga kana dzikudana kana pasina kana Naye. Spirali ari ku claim kwedu. Indakatokudo ntoito zvangu kumai mandazoka mwana wadzika kuma 33. Ndasvika pamota ndakasvika akagara mumota. Ati akuya achiri panapa ngaita kuenda kuma sports zvakanza achaenda kudzokera chi nesukumba kana takudzokera napanai wayo. Mara manje nandisi kuenda kumba. Pamai manje. Kapane mutara wa sports. Ndio ndakabva ndati kana iwo kuenda kumba unotoenda nemota ndozina kudzokera kumba chi asi kunoita chakaenda kunoita kana 3 days trip mai kwa ndakumbira mota kuma 45 ndakumbira mota sponsor ida ikapinda mota ndaenda kumba tasara basi kana topana na mafoni number Akaenda ngwai kuma 455 zora to kamtakura ngwai kubva uku ndakabva naye makuseni kuma 10 ndobatika mutangura wafika kuma sports kwazana saka aenda nemota iyi saka batasara kubasa neumwe bhuku wangu anoshanda naye tizoti kuma 11 kuma 10 dzeusiku vadafonerwa nepolisi epachiwaridzo hanzi ndiyokumbira ndakati hanzi uri kupi ndakati ndiri kumaini kushamba hanzi tingakwanewo pachiwaridzo here 30 minutes odzokera kukupi kubasa kwavo mandati handipei 1 hour because pane zvananchita asi ndiri kuuya kuma 11 so pana 11 nenda ndasvika shuwa ndakaenda ndasvika pachiwaridzo ndasvika uya ari musera akatogara police member kanzi musikana unomuziva ndakati ndinomuziva kanzi ari kuti adzingwa kumba kwavo nenhau yani nenhau yavo ati adzingwa kumba kwavo nenhau yangu musikana wenda handinaye shuwa pamakusena achiti ari kuenda kupi ndamutambura nemota yangu achiti ari kuenda kumasports akazongoswerawo kune mabhuru yake patinoshandirawo saka time yatobuda kuma 5 achitouya nemota yayo yazomusiya kupi kumba mugara wacho yaigara futi kusochi saka zvokuti this time kana kuti adzingwa kumba kwavo kana kuti ndamunonotsa kumba kwavo hapana zvandaita naye musikana kana kuti ndamunonotsa kumba kwavo animaona ini matofona tori kumaini zvikanzi shuwa saka toita sei mwana yadzingwa kupi kumba kwavo ati aini handingazive iri ndandikwanisa kuita sei kutoudza itoita sei because handisiri ndamunonotsa kuva naenda handinaye makuseri but time dzamandifonere zvino zvine time aenda kumba kwavo andaitoti munhu atorichi atori kumba kwavo takadaro pepaibva vanzi tipe nhamba dzamambo wako zvasvitsa nhamba kumapurisa uyo amene wakafona here fone garama zvakanzi kumbo zvatakuita takupa basa sezvo unzi wangu wane une mwana uyu chienda naye kumba kwavo handimunogara mese mairi yamwe chete kutoji ndakati zvanzi pawokuenda kumba iwe uchitoenda naye kupi kumba wanomusiya shuwa takapinda mota vatamutora vatapinda mota vatabuda tese tiri 3 tasvika kutroji ratiwo chiita se chienda kumba hapana zvavanokuita se zvavanokuita munhu wako panganzi pane problem unonge watsanangura ndandaenda kumasports uyo akaramba kudzika mota chini pandatopererwa ende pamba pavo nepamba pangu pamba ri padhuze iwewe zvawaifanira kuitaka wakanzi nemapurisa aenda kumba ndiwaifanira kusvitsa ripoti ndokati mwana dzika uyendi ayo zvakaitika matsanangura vakati havana kuti tiri kusvika naye pamba pavo vakanditi iwo zvauri kuenda kutroji chiita kuti musikana aite se aende kumba kwavo isu tichafonerawewe chakakutadzisa mwana ndio munharaunda kana mwana ari munharaunda mwana wavo ndiri chakakutadzisa iwe kuti mwana uyu mwana wa next door wangu kuti ano ndakusvika nomwana pabereki vake chakakutadzisa inini handibuyeva pamusoro tati pindura mubvunzo hazvina kumboya mupfungwa dzangu because handaitarisa kuti ndakaona pasina nyaya kana chaita zvakuti aende kumba kwavo ndindati musikana ungagara pandi iwe musikana iwe uri kunyepera munhu sei handisi kumunyepera
chichakaita kuti ubve naye kwawakabva kumba kwechitunhu kuenda kumasipoti waenda kuti taura zvinhu zvakanaka chichitaurei Khumbulani msaidia na tambodana naye last year. Kubanza tambodana naye Khumbulani. Aishanda makidzi. Nome ishanda ane zvikuru. Shanda kudaro tedana Khumbulani chitombera maloji KuManhenga. Kadaro Khumbulani chichidana anesidana sa Khumbulani akabauya kunokushamba. Waita mai kunokushamba. Pataka kushanda kunokushamba. Aishanda kunokushamba. Patangofonera Tindu. KuManhenga padesike kaitaura rese vatangoti taura naye ndipi ofoni titana Khumbulani bata mangwana chi ngekipedze banditi mangwana chi mangwana tira kukuona ngani mtwe Friday mtwe masports ngatata hora hivi ndiyerese tichauya kumasports takatwenda niyembe kubanika manheru akabvafona kuti Khumbulani ngatata hora twenda se tosangana Khumbulani uwe ndivadapinda mutauni toda kumbira fondo anakwenda Khumbulani. Khumbulani badala kwa batiri ya sasa years. Uzo. Sasa basi. Uzo. Hapa nisema kwa. wakati kachori Disi. Wari. Wewe ndio da. Saba ngupi. Lugha ni mama, ndio shamba. Jambo. Wewe utazelewa na Sasa tunataka makali. Wale? Reje utafikiri kubunde kule kusapita makali sana sana pesa. kumbe yokudla yani manje apa akakanganisa upenyu mwana Zvautaura musikana uyu handina zvizhinji zvandikafamba kana kuendera kurefu nemusikana tati zvishoma zvamakaita zvakasvika pakuti mwana upenyu hwake huende paina sango zvishoma izvozvo chete hapana zvizhinji zvaukaita here asi zvishoma zvaukabata zvakaita kuti mwana uyu arasike upenyu hwake because asisina tarisire upenyu hwake vanhu vaitotarisira kuti pamwe achaita nesi kana kuti achaita chii but zvishoma zvawakabata iwewe zvakaita kuti mwana uyu aruze zvizoupuka paupenyu hwake akabata zvikurukuru zvako nemaini yako yokushamba akati aiwa akatapfuma kana uchatsvage imari dzako iwe nhasi wakutaura taura ndiyozve chakaitika inyaya yekuti zvakazoitika nepatanga tiri pacho nezvakakasika kuitika papointi saka iwe uri kuti kudini pamusoro pemwana ndakamutadzira ndakatadza nekumaporizha mandikaita handaizoti mwangu akutoda maronda ako awakatadza paari anorapika sei kuti kana uchibvuma kuti wakatadza yes asi pane maronda emwana uyu anorapika sei ari zvinakuri panondipandiremera ndizivei kuti chipuirana zvatawirirana kana vanhu vachitaura kavanhu vanenge vakateerera mwana uyu kandinda kuti ngawe agara apa wezvina ndaona masitatimende ako awapa iwewe agara apa achitaura manje apa haana kutaura kuti ndozo 2 weeks asi takabvita kudhara chidanana namunhu ndamupa time yekutataura handina kuda kukarashana naye asi mwana yake tokona mwana akamisa bros mwana yake kwa anazozera kile kama mwana asikana amera kwa nini moyo kwa maana akapika mwana yake demand al bros ashoka na situation sasa mimi nitaora je ni kwa nini hii ndio kwa gani mwana kwa anazo kuhusu kwa kwa maana tena nyanya ayo kamusoro ida ayo kama chora miresha mwana pale shimwe shimjita pale udongo chikole nyemba wakada ula kwa chifika pasina nyaya wabhetu na utara zvakaitika chakadana ayo pane yazopindira mai yangu kuti izwa patikuda kubata ndiko kuti usanga kama kuti rumashure dhambo yawo
ukaita zvekutambonoona kuti kuda kwapindura wobva kwati munhu woshaini kusvitsa kuti kumunhu wozwa kutenda ndikuti unochadiboko chokwadi chinongodikana kudai yangu yataurika iyi yakuchitaura kuenda kwake kusouth iyi handina chandinozwa kana maendero ake nemadzokero ake nezvakaitika haimo mandi aiyo sisi nyaya pabuda nyaya yekutaurwa kusouth ungatibatsire here pa batsira tii zvakaitika ndeyekuti nyaya yakaenda kupolisi nyaya yakaenda kupolisi yaenda kupolisi yaifana kupinda mukoti yaifana kupinda mukoti saka Khumbulani baba mumwe wake nhamba dzavo so akangoti anopa foni iti anopa foni autotsindira mwana kasata upei mumbe dzake ina shanu inonesaina kurumidza kana Khumbulani mama mwana maura chikoro ndareki dzangu bvunza ikawanda stereki ndatoona kuti mwana unyane mibhati yakanyanyisa kumba mwana angaswere kudokero unorora nemunhu inazva noti hangu musha ndane mbudzi akawanda but anyway ifomisira in 5 kundorumira anopinda nisine mombe mbiri zokurumbidza asida kuti mwana adzokere ndima yacho end of January ndi November December mombo 3 months awese 250 amaichikitise mwana omamba kutokolewa nanu sumukai eva mumvuri